Mark 2 from verse 2. And straight away many were gathered together, insomuch that there was no room to receive them, not so much as about the door, and he preached the word unto them. And they came to him, bring one who was sick of paralysis, which was born of 4. And when they could not come near unto him for the press, they uncovered the roof where he was. And when they had broken it up, they laid down the man who was sick. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, Son, your sins are forgiven. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Nyanda verenga ndeye varume vanokwana kuita 4 vakatakura hama yavo paralyzed, murume anga ari paralyzed, ndokubva vauya naye kuna Jesu. Havana kukwanisa kupinda mumba nokuti manga makazara muine vanhu. Kureva kuti door ranga rakavhurwa, but padoo panga pakamira vanhu. So the blockage panga vari vanhu, not the door. I've realized in life kuti hatirwe nenyama neropa, but sometimes the blockage is another man. The blockage is another person. The blockage yeupenyu hwako. Mweya yechina iri kushanda nevanhu vakamira pamukova, vakamira pasuo rebreakthrough yavo. Ndaitarisira kuti these people vaigona kuva nemoyo wakanaka wekuti vaona kuti munhu auyiwa naye ari kurwara, ari kunida help, miracle kubva kuna Jesu, vaigona kuvhura or to create a way, but havana. There are times in life yekuti we wait for people to create a way or to open doors for us. I've realized kuti nedzimwe nguva kune vanhu vekuti vanogona kushayiwa tsitsi nesituation yako, vomira as a blockage to your blessing, to your breakthrough. Ndai expecta vanhu ava kuva ne a good heart yekuti vaona kuti munhu auyiwa naye anorwara, Jesu ari mumba umu anoporesa, kuti make a way munhu yapinde. Havana kuita sekudaro. People can be a blockage to your destiny, to your life. Wodi ne vanhu ivavo. Thank God for wisdom. Thank God for these 4 men. Vangava neimwe pfungwa nekumwe kuziva kuti we don't need to fight these people. We don't need to fight. We also don't need to beg them. Ndokubva vaenda pamusoro pemba, break up the roof, vakarilesa hama yavo pana Jesu ikaporeswa. The normal way is to use the door. The normal way is to ask people to make way. The normal way was to beg these people. Vanga vakabloka. The normal way vaigona kungoita zvepressure kusvika vapinda, but vaka understand kuti we can break a new ground tichiavoida vanhu. Vanhu ngavazoona zvaita, ngavashamisike nekuda kwekuti havasi kuda kuti tipinde, asi chandinoziva tinopinda. I want God to give you wisdom, favor, grace, dzekuti despite blockage yakaitwa nevanhu concerning whatever you want to do, they must be shocked or surprised kuona wava mukati. May God give you the grace to break a new ground. May God give you the grace to use a new entrance. Truly natural uchichitarisa inenge mhosva kuti vapaza kufie mumwe munhu. But I want to give you this picture. Kana vanhu vakapaza rufu vakadzikisa hama yavo pana Jesu, which means vakaenda pa right point panga pakamira Jesu. And rimwe zita raJesu anzi the way. Anotaura achiti, I am the way, the truth, and the life. Which means kudoo hakusi kupindika. But vakaenda pamusoro pemba vakananga pana Jesu, ananga pane imwe way. May the word of God become a way for you. Iye ngave nzira muupenyu hwako. Zvakarambwa nema systems ari natural, zvikamiswa nevanhu ikava a blockage. Jesus is the way. Bible rati vakatakura hama yavo vakaidzikisa pana Jesu. I'll read verse 4 unyatsoinzwa.
And when they could not come near unto him for the press, they uncovered the roof where he was. That point is the prayer point for this morning. They uncovered the roof where he was. They uncovered the roof where he was. Vakavhura denga paanga akamira. Remember, these people are not prophets. These are ordinary people, ordinary men. Vangofunga, vane rudo vafunga kutakura hama yavo kuti vaiendese kuna Jesu. Vatadza kupinda mumba, vakaenda pamusoro pemba, and they uncovered the roof where he was. Uncovered the roof where he was. Vakavhura denga, exactly in line nepana Jesu. Yet these people were not prophets. And remember, rufi haisi grass. Haisi transparent zokuti vaiona mukati. But they uncovered the roof where he was. What's the trick here? I want to show you a picture. I need to go a little bit deeper in the revelation. These 4 men, they represent the gospel. Matthew, Mark, Luke, and John. The first 4 books of the New Testament, they are the gospels. And all the gospels, they talk about Jesus. So these 4 men are the gospels. And all the gospels, they talk about Jesus. So vanhu vakauya vakatakura hama yavo. Pavakaenda pamusoro pemba pamusoro peroof. Chakaita kuti varigere kuita mistake yekupotsa pakamira Jesu. These 4 men, they represent the gospels. And the gospels point unto Jesus. That's it. They uncovered the roof where Jesus was. Avagone kupotsa pana Jesu. Nokuti magospel anotaura pamusoro pa Jesu kwete munhu. The gospel is all about Jesus. So they represent the first 4 books. These people, they represent Matthew, Mark, Luke, and John. So vakadzikisa hama yavo pana Jesu. Another hint, sei vasina kupotsa pana Jesu. Inhau yekuti zvichida pavakamboedza kurova masides, vainzwa vanhu vari mumba vachicomplaina. But chavakaziva kuti panapa ndo pana Jesu, ndiye bedzi asingagone kucomplaina kana une dambudziko rako kwaari. People of God, I want to pray with you this morning, not to miss your mark. I want to pray you, people of God, this morning, kuti uregere kupotsa paunofanirwa kuenda nepaunofanirwa kusvika nechaunofanirwa kubata. Uye I want to pray with you kuti no matter pane human blockage, pane vanhu vakamira mubusiness, pane vanhu vakamira mune zvaunoda kuita, there are people standing there. Ongoatirwe nenyama neropa, but the devil uses people to be a blockage to whatever you want to do. Ivo varipo vanhu ivavo vasingade kuti upinde. I prophesy you enter by God's grace. Why? Jesus is the way. So handina one way pakuita zvinhu. I've got another way, and that another way is represented by the word, for Jesus is the word. So pavakaenda pamusoro peroof, vakadzikisa hama yavo, they uncovered the roof where Jesus was, which means pana Jesu pane mukana. Right, pana Jesu ndo pane opportunity yako. Vanhu havadi kukupa opportunity, vanhu havadi kucreate a way, but he is the way. Sister Sylvia Dumbu, may the good Lord bless you. May God make a way for you. Dorothy Sibanda, may God make a way for you. Maijo Jonya Utore, may God make a way for you. Aganya Binde, may God make a way for you. Lydia Mangisi, may God make a way for you. Maiwendita Pera Kudzaitaru, may God make a way for you. Father, in the mighty name of Jesus, I speak blessing, protection, and favor. Mikana mwari kuzarwa kwemasuwo upenyu vana venyu. Ngazviendeke, ngachibatike, ngavasvike paunofanirwa kusvika.
No matter the blockage, iri pamberi pavo, you are the way, the truth, and the life. People of God, God bless you. Mwari wakuchengete, Mwari wakuwanire nyasha, Mwari wakugonese. Juliet Matogo, God bless you. Mai Mutize, God bless you. Moment Katewe, may the good Lord bless you. Evelyn Debele, God bless you. May God make a way for you. Ernesto Jemuse, I'm coming to Beira. I'll be in Beira, Mozambique. God bless you. Nokutenda Taps, God bless. Genius Makoni, may the good Lord bless you. Tinashe Nyengera, God bless you. Elizabeth Sekichi Ngwaru Shepherd, Genius Makoni, God bless you. Patricia Mudzitiri, God bless you. Charity Simango, God bless you. Charity Alfonso, God bless you. Jimmy Mashoko, God bless you. Linswell Amos, Melody Mudavanu, Joel Sibanda, Juliet Matogo, Patricia Mauruzai, God bless you. God bless you. Makalani Charity, God bless you. Agnes Musi, may the good Lord bless you. Danmo Dabura, Keresia Munyanyi, God bless you. Mavema Sango, Ellison Lawrence, may the good Lord bless you. May God make a way. May God make a way. Mwaringa wagadzire nzira. Waniri wamukana, create a new ground, break a new ground. Vanhu vakamira a blockage iripo, but ngavanzwe a testimony yekuti you are now inside. Without the help of man, but with the revelation and the blessing of God. May God empower you to enter in the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. Bye-bye. Sanganiske Zakari mangwana ni pa morning prayer devotion. Mwari wagitire nyasha shukuru. God bless you amazangu. Bye-bye. So I'll be in Mutare this coming Saturday. I'll be in Watsomba, Watsomba, just around that place, Permission School. I'll be preaching to the ladies, Weko Anglican, the whole Zimbabwe conference for Anglican ladies in Mutare. I'll be ministering 9 p.m. this coming Saturday. Then on Sunday, I'll be preaching right here in Harare, AFM Church in the city center. NYASHA. I'll also be in Durban. 1 September, I'll be in Durban. 24, 25, 26 August, I'll be in Beira, Mozambique. 1 September, I'll be in Durban. God bless you. God bless you. Bye-bye. So, amazangu ziriku Mozambique, I'm coming that side. Obrigado, obrigado. God bless you. Bye-bye.